Maitingwe mabi yangu taweno nozo manoko zozore makumei nosere mwedzi uno wachiwapfu wachamisa nyasi wamukira kuenda kumapfukuko titsvairai Zimbabwe ikweyo waenda kotanda kutsvaira wachiti nyika yese inofana kuti iite bauro kutsvaira kuti manyara areke kugurapa achindoenda pese pese watiwo nyaya yekuti makanzera awo akabisiwa nawamonzora waakutoita kuti zvidari kuti zvinhu zvitekaire nokuti manyara aramba ari kundoingidzira mumagutamu toramba tichitenda kana vachiitawo kudari. Chamutengure chiri kuramba chichindotenderera kuenderera mberi munyaya yawamaraba izvezvi nyasi watongi vanosvika 11 wati vari kuda kutetekera nyaya yawamaraba ipo ichaendesiwa kudare guru munyika heno kuti ichagotetekewa nhani ikweyo nokuti wakaitonga padare guru munyika vanogona kuti waitonge futi pokare painoenda kudare guru munyika toramba takandoringa kuti zvichaitiwa sei ipapo. Frederick Mutanda pai purazi rache ratohwa wechidiki webato reZANU-PF wechidiki wakaenda komira papurazi pachepa pachinge pabuda kunge ndiye airi mumwe wavanhu wakaendesa nyaya kudare kuti wari kumaraba wabisiwe pabasa idi heno kuti zvichagoperera pai asi izvi zvisvinuba. Tsenengamo akambenga ari mumwe wechidiki webato reZANU-PF kwai nyaya yache iri pekutanda nyasi kwai anga ari mufakazi mukuru ipapo ari kuhwara saka ari bekuenda kudare saka nyaya yacho ichazoenderera mberi mwedzi inotevera iyi apawo Bedhayamo pokare nyaya yache iri bekuenderera mberi mudare zvichiteera kuti muchuchisi mukuru wenyika agoti iye achada kuti nyaya iyi igotongiwe kudare guru munyika zuva rechigumi-9 mwedzi wachikumi uri kuteerayo idi chamutengurechi chiri kuramba chichindoenderera mberi. Tiri kufara kuti kuno mhuri dzinosvika 150 chaiwo dzakunda mudare rodzimhosva panyaya yawo yavange vaendesana nokambani yaakumbira ikangai yakavatengesera ivhu munzvimbo yokwazvimba toramba tichitenda kukunda kuti zvinopawo befu kuti wabefure idi. Watungamiriwo chechi AFM nyasi nyaya yawo yagopedzerana kumataro dzimhosva mufundisi Chiyangwa kwai ajiwa nonyaya namufundisi Madawo ndiye akuramba ari mutungamiri wechechi AFM iyi heno kana zvikareka kuenderera mberi zvokunetsana kwawoko. Fortune Charumbira kwai akagwadamisiwa naJulius Malema kuPan African Parliament uko Malema akamuti areka kugweta hunhu hwaajaira kundoita makore ese ipapa akabva agwadamisiwa zvokuti heno kana akagopinziwa futi paaida kupindapo pachigaro toramba takaringa tichigokunyepai mabi yangu. Wapwere wazhinji munyika medumo wachagosara wabaiwa kamushonga kokudzivirira chirwere chotyphoid chomanyoka kwai chirwerechi chiri kugwarasha wana saka hurumende yakaboya kamushonga kokuti wabaiwe kamushonga kanosvika uye wari kuringira kuti wagobaya wana unosvika mamiliyoni 6 chaiwo kusvikira zuva rochina mwedzi wachikumi watiri kubatayo wana wari kusvika pamakore 15 wari kukodzera kubayiwa kamushonga tinazoita bauro kuti wabaiwe wapwere weduwa. Hurumende yati iri kunyoresa wese wakamboshanda kuwenera makore kare kuti wagoone kuti wakawana chere zvirwere zvesiriosis pabodzi poono chirwere chomapapu kwai vanhu vari kukodzera kuti wagopuwe mari inobvira pazviuru 10 kusvikira kuzviuru 50 zvomari yomuSouth Africa kana wakange waboeka kuti wane zvirwere izvi toramba tichiti vanhu itai bau muende konyoresa kunewo mahofisi onasa pabodzi po nobazi rozvowabasa. Kwainyasi kwaita futi pokare kamwe kamwoto kaitika kuchipatara chomupiro heno kuti karibe kugwarasha zvinhu zvakawanda sei asi tinoimba kuti karibe kugwarasha zvinhu zvakawanda.
warimi wodonje kwai wagoende konyoresa kana waribe kunyoresa mazita awo kuti wagopuwe mari dzawo, kwai kuna vanhu vazhinji wano mari dziri kufanira kuti dzibhadharwe asi dziribe mazita kana mabhengi yokuti dziisiwe maridzo. Vanhu vakanaita bau wanyorese. Kwai kambani yemagetsi yakakwidza magetsi zuva ro20 romwedzi uno, zvokutoti vanhu vaakubhadhara magetsi anobvira pamadhora 2 anomasendi 25 kusvikira pamadhora 13 anomasendi 50 pawati ribodzi rega rega. Idi pakanyangara mabiyangu tiri ngedu idzodzo pasi rese. Kuno kambani yekuAmerica inonzi Sasson yatiyo inogona kuda kuuya kodira mari yokuSouth Africa inosvika mabhiriyoni 672 chaiyo kuti waite makambani emuSouth Africa asimukire. Idi tinoramba chindohwewa kuti zvawo wabi yedu. Kwai Germany ichaita kubhadhara bhiriyoni ribodzi rino 300 omamiliyoni omari yokuAmerica ku Namibia, asi wachaibhadhara wachiita kuti Namibia yo iboye chowiri. Tinoramba tichizvitenda izvi nokuti pai zvichaitika mumakore 30 ari kuteera, apo wari kuti wari kukumbira ruregerero rwokugwarasha kwawagoita wanhu wochinama nowamwe wochiherero. Tanzania kwai yagoti ichadaba kuburika mudare rinoringa nezvekodzero dzevanhu romuAfrica. Izvi tinozvitenda nokuti zvinoramba zvichiita kuti kodzero dzevanhu dzinge dzichichengetedziwa zviri nani. Toramba tichiti pamberi nazvo. Kwai kukinya kunhadzirira pokare unoti kuri kuuya dzimwe hwiza madzomba makuru anoja zvirimwa zvese zvavanenge andoboya. Toramba tichivimba kuti wari kunhadzira zvedi nokuti madzomba aya anokonzeresa nzara. Bashir al-Assad kwai ati ahwina mavhoti anosvika zvikamu 25 kubva muzana kuSyria. Apa akuda kupinda kumakore 20 chaiwo achindotonga kunyikako. Idi zvakandooma. Kwai mutungamiri weFrance asvika muSouth Africa apa ari kuda kugoringira kugokurukura nawo Ramaphosa zvokamushonga kodziva mupengo pabodzi poono nyaya yoMozambique. Charamba takalinga kuti vanenge vachiiti kudini. Tiri ipapo mabiyangu togumira pano kwaNyasi. Ndini Mhanduwewo nhawo.